Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano pachanga chikuzivisai manews updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vadikani ndine vhidhiyo raBlessed Geza riri kutsviriridza zvaizvezvi mastreets esocial media. Saka ndatimbotanga tichalaika this video tichishare this video kuhama neshamwari. Vadikani sikuziva kwamunozviita maupdates epanapa tinoona kuti kamabatanidza tenge tichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. Zvisinei, update yandoda kutanga ndakuisirai iupdate yekashort video kadombokuisira ikemufesa anga achitaura iye kuti hanzi budai mega munoita madhemo. Handisiri ndazvitaura, ndozoona mwana ukasika kundituka kuti Hatirare wazviitirei. Hatiri aiwa nesiri ndazvitaura, munhu anga achitaura. Zvisinei vanhu vabva vatangobuda vachiti aiwa uyu murakashi uyuyu, hanzi murakashi, hapana zvaari kutiudza uyuyu, hanzi hapana zvaari kutaura. Ndomutauro wokuitwa nevanhu after vaona video remuchinda iyeye richitenderera mastreets esocial media. So noti munzwe mashoko anga aitaura, wapedza kunzwa mashoko anga aitaura nevanhu vachageza manje. Ndatinzwe this video. Musi wa31 tinoenda kumachi. Ino handiendi kumachi ndichitumwa nevanhu vepa210. Taneta nazvo. Handiendi kumachi ndisina Putin. Taneta nazvo. Tinotovawo nenhamo, totovawo nenhamo. Madzibaba edu akatofira kuhondo, madzibaba edu akafira kuhondo. Vachirwira usununguko hweZimbabwe. But zvokuzouya panapa tichitumwa neTwitter kuti hanzi musi wa31 toenda kunenge. Kana munhu anoda zvemachi handiti iwo musi wa31 uchiuya utitore nemotikari yako handiti watora motikari yako iwo undofamba mberi. Zvinoita wana malima zviya kuSouth Africa handiti undofamba mberi kwedu kuti panodigwa matiegas paya paya iwo unenge uchitowa kumberi kumbari kwedu. Kwete zvokuda kuti tuma neTwitter iwo uchitowa wakatohaidha zvakutuma neni. Kunoda kutuma vana vane uye zvaunoziva gore negore muno muZimbabwe muno munoti vanosara mustriki vaisara riropa unoda kundorovesa vanane. Ndizvo isu vamwe hatina mamapapers emapolitics kaiso, saka hatitomborina basa nezvokunzi kwanzi endai kumachi kana kudii. Tinotori nenhamo, hatisiri kuti hatina nhamo, tinotori nenhamo, but hatingasweri tichingoita chinhu tichiripita chinhu chimwe chete makore ose, tichifa nechinhu chimwe chete makore ose. Gore riya makambotaura zvokuti hanzi tinoenda kubhodha tondovharisa kubhodha wati chawakazvakazvo makazodii kuita kubhodha kwacho. Mataneta nokungotumwa nezvinhu zvepaTwitter zvinezvo ndosvika tozvotirovesa zvatirovesa vamwe wedu votosara kuko richitongo ropa. Hamuzvioni mutogona kungotumwa zvinhu zvokuti tinoninga uya kane bvute dzacho utipe uya nezvinhu zvati munogona kuti ndiri kutaura nemabhati muno muZimbabwe unogona kutongorohwa manje ukatoenda wakaenda ukatongorova usina kana kumboita chikoro chepolitics ichochi, but wauda kundotungamirira zvinhu zvausingazivi kuti zvotoenda nepi. Yakafirwa inoti vanenge vodana vanenge vakutidana madzideguru edu kuti wedera munhinge kwete kuti mobvunzira kuti inongouya hachisi chingwa zvechinovouya nebhekasi ini kumba kuzodi. Musaita zvinhu zvokutamba zvinhu. Uya musi wa31 wacho iwe uenda mberi kwedu uchifamba handitika uchifamba udaro unenge uchitidzidzisa kuti ngatichindane pamakaichina uri mberi iwe kuti panosvagwa nemapurisa paya ndiwo unotangwa tikuone zveugamba hwako kwete kutaura ugamba hwakawanda uri paTwitter ndezvekupenga izvo. Next update ividhiyo raBlessed Geza. Ividhiyo rechiko randinomboti raBlessed Geza. Blessed Geza wobuda mastreets esocial media achiadresa zvaari kuadresa. Ndakukupai vhidhiyo, wapedza kuona vhidhiyo otaura zvaunofunga mucomment section. Ini saHadzirare ndiri pakusvitsa nyaya kumhuri yeZimbabwe. Ndenge ndisiri ndataura nyaya idzi handigoni kuzviwedzeredza kana kuzvitapudza. Maupdates ndinofamba nawo sezvaari nguva nenguva, nekuti imi mune muda kuona nyaya dzine proof dzisina maside effect mukati. Saka ndichimhanya nadzo nyaya sezvadziri. Vadikani chimuti makachibata here ukuonera maupdates uri kupi? Todzoka nechimwe here titsudzure chimwe after chino ichi? Comment section ndeyedu. Pamberi nemi vadikani ndimi mune chimuti sofa. Vadikani ini saHadzirare rafunga kukutizai. Toteera zvekare, tosangana zvekare munguva inotevera. Zvanda kuita ndakusiyai muchiona Blessed Geza new signal yachiona yauya nayo zvaanga achitaura pavhidhiyo iri. Vhidhiyo iri zvaizve zviri kupisa. Hanzi tichange tichisangana kuFacebook. Vasati vamufollowa kuFacebook mubva mafollowa ikoko, Twitter mubva mafollowa, YouTube mubva mafollowa. Ndokune maplatforms ake aBlessed Geza. Much love. Zimbabwe. Pachipabu
tatotanga izvezvi tiri kuona kuti kune vanhu vashomanana vakapoteredza Emerson vari kuudza matambudziko ose amunosangana nawo muday to day life yenyu, vanoita kuti mushayiwe mishonga mumahospital, vanoita kuti macivil servants navamwe vashandi musapuwa pei dzakakwana, vanoita kuti mafarmers asabhadharwa zvakanaka. Ndingangoti vanhu vari kukonzeresa madambudziko ese ndivo vanomasika. Saka tava kutanga kudhilana navanhu ivava. Ndava kutokupai mazita avo vanhu ivava. Tinotanga nakuda kwashe Reginald Tagwei, ndiwo number 1 chidananda ichi. Chotoda kupeta president ichochi chinotamba achiti zeve mushi achifurana nawo kuSyria, kuti kana iye akasapinda panopinda kuSyria. Ndiye munhu ari kupuhwa mamaini ose right ehurumende, ndiye munhu ari kupiwa makamani ese ehurumende. Ndakambotaura last time ndikapa maexample ana ZB, ana CBZ, ana Fidelity, makamani akati one day right. Tobva pana tinoenda pana anonzi Wicknell Chivayo. Wicknell haana kana bepa kuratidza kuti ane kamani kana kuti maofisi kuti anoparetera papi, but akutozviti se Wicknell Chivayo nemari yekungopiwa yenyu, achingopiwa naED. Anopuhwa matenda acho haasapply, but mari anenge abhadharwa in advance. Wobvunza ED kuti ko mari inongoti Wicknell anongotengera vanhu mota anoiwana kupi? ED anotaura kuti ane mari yake ina handizi kuti, but nyaya yeGwanda project is not a secret, right? Yakangofa yakaloda achiprojectwa naED. Tinapedzai Scott Sakupanya, rimwe tsotsi rinopuwa mukana wekuexporta gold rayo risikabhadhari tax kana kuti mutero kuhurumende, but richibhadharisa vamwe vose maplayers 7% yegold ravo ravanenge vachida kuexporta. Mari vanenge vazogowana naED. Tina George Guamatanga, nicknamed 10%, padhiri rose remuhurumende kuti ribudirire kuti riite go through. Guamatanga anopiwa 10% yedhiri iroro. Iye manje atenga maproperties all over the world, vana South Africa, vana UK, vana States, vana Canada. Iri mari yenyu yaanenge achishandisa imi muchishayiwa mishonga. Tinomwe anozviti mbinga waED anonzi Julius Charumbira Mapingure Shumba panzvimbo ari paNewlands, right? Ari kuitawo mashure ake iwawawa. Ndivo vanhu vese vanenge vachidi vachisimisa ED vavava, vachibatsira kubora upfumi hwavane veZimbabwe. Tina John Panonetsa Mangunza, former Reserve Bank governor. Mufana wangu wandinyadzisa zvikuru. Mufana iye nachimutsvaga kuti ndimupa advice, haadairi kana mafoni, but achasangana nazvo. Tina Mutuli Muve, Minister of Finance,
kuitawo mashura ari kufinance ikoko. Tina Obey Chimuka ipatina yakuda Tagwirei vari kungoba zvipfupi zvakafanana. Tine tsotsi rinonzi Temta Paul Tungwarara. Uyu ndinomuvenga zvekumuvenga zviya zvekuti ari kufamba achichipisa vanhu vakaudza rusununguko. Iye ari kachifamba nezimota zi4x4 but uri kuigira Comrade Kabasco. Comrade havane 70 years right, anogara mumakomo omuigira Kabasco kwekuti tiri kumutendana neBasco. Hamusi kuonai kuti munhu asina hanya neropa rakadeuka richisunungura nyika imwe. Iye paanenge achienda kumakomrades anodi kundachiobva Basco. Tina Douglas Kwande Bruwa Idri zvakare. Zvese izvi zvigananda zvakonzera kuti mhuri yeZimbabwe isafe. Ndivo vanhu vari kutora mari yose ingade ichibatsira kuti nyika ibudirire. Tine mapolitical criminals vanobatsirana nezvigananda izvi kusimbisa ED kuti arambe aripo because ivo vanenge vachibhenefita. Political criminal rokutanga rinowazimbise Scout ndiDaniel Garwe. Uyu ari kupeda saga manje uyu Minister of Local Government in Mashonaland East Provincial Chairman. Uya okutaura kuti makomrades ndivana Bhoki and Bhoki ari muzabva zvinoreva kabwa kaka kakaonda kaka ndo zvaanotiita uyu. Tina anonzi Owen Mudanyuve kana grade 7 haana. Murume uyu akonzera unnecessary suffering kuvanhu, auraya vanhu vakawanda. Ndiye ari paforefront yokuuraya all the generals, right? Ndiye futi ari paforefront yekuti ari kuterroriza vana vanenge vachizvitsvagira raramo mumasango, achitorera vanhu mari dzavo dzavanenge vaita, right? Rimwe basa rake why ari so close kuna ED ndiye kunyengera ED vana vepa MSU. Zveshuwa munhu waminista nemunhu wapresident munokanganisa upenyu hwevana, muchifundisa vana chihure, muchimitisa vana at that age, zvinonyadzisa. Tatenda Mavetera, Minister of ICT, uyu nhoroondo yake yekuona uminista ndinayo. Pane zvaakaita naED ndotonyara zvangu kuzvitaura but matozviziva kuti chii, right? Tina Mebu Chinomona, she's a disastrous of a war veteran, right? The president of the Senate and akapinda ipapo by accident. Mebu Chinomona mavengero aanoita makomrades mawar veterans ndiwo anondishambisa kuti tizive kuti ndikomrade chaiye here kana kuti matauriro aitawo vanhu kuti akauya atumwa nespecial branch kuhondo. Tautofunga kuti zvokuti akatuma ndizvo chaizvo because munhu wake auzi wechikomrade. Tina Jacob Mudenda, Speaker of Parliament.
murume uyu is a total disaster. Ndiye anofurira ED zvakare because anga akapromiswa kuvice president. Ndiye akafacilitata kuti vana Shabangu vaya right varikole ma-MPs akachuzwa nevanhu kuti vatori the people's choice, right? achivatsiva nevanhu vake because vaitira kuti 2030 ibudirire. He's the disaster of a speaker, that one, and he must be dealt with also. Tinatino Machakaire, Minister of Youth and Secretary for Youth Affairs, ZANU-PF, right? Tina buru wangu Christopher Mchangwa anoti akabatiwa nei ZANU-PF spokesperson. Chris ndokunziratidzi shamwari yangu wapindwa nei siyana nezvauri kuita izvi Chris. Zveshe waChris chimboona kuti vanhu vese vari mugrupu mako munhu hwavo, right? Imbozvibvunza kuti uri kuitei mugrupu iroro, uri kuitei negrupu rako iroro rawajoina iroro. Tinoona hedu kuti munhu wako unoda ED chaizvo kupinda mumakomrades ako, but ndikambokubvunza kuti ED chakanyanya kuita kana kuhondo kwacho chii? Hapana. Saka Chris dzoka kuna makomrades ako. Tine kamupana akaka kafutseki gezaka kafisi John Paradza ndokadziratidzi zvako, makabhuiwana kumisinoga inonzi futseki geza futseki kadeputy minister of environment, climate and wildlife. Akana kana chikoro abeyoti kari kutsvaga chii kuminister, right? Tina Lovemore Matuke rinozidofo zvaro ndakutaura history yemunhu Lovemore Matuke kuti baba vake nguva dzehondo vakapedza maovhete makomrade vanga vari mutengesi mukuru Maguti, hapana Magutu, hapana asingamuzivi, but because ED ndakutsanangurai kuti izvo ED yanga iri spy yeRhodesia Front, ndosaka muchida kuona mukaona vanhu vese vanoshanda navo vari aligned kuRhodesia regime, including baba vaBudha vanga vari special branch Menga Smith, right? Tina Ezra Shadzamira, Minister of Provincial Affairs Masvingo, anokotaura zvaasingazivi, haana futi kana chikoro, right? Saka muri kuona kuti vanhu ivava vanonyatsokuona kuti kana ED akaenda pakauya president arisika sana kuti nyika ienderere mberi, muprovincial minister unohwana kunani. Tina goodwill masimurembwa, right? Igweta rakakonewa rikadzimwa neLaw Society raba inotwa zvaro zvigoro